Right? And this is Ishe the prophet. Prophet. Don't it Ishe? What don't it profit food? Prophet. Hakuna dread ariko akadai. Marasta ariko ere. Awe azu marasta. Chicharuda kuti Mwari akuitire rasta. Ndoda kuti Mwari wanditirewo kuti mhuri yangu iende mberi. Mukadzi wangu asaramba achibuda pamiri. Mukadzi wangu ane problem yekuti akangobata pamuviri paakubva. Mukadzi wako futi? Iye. Saka ndoda kuti ndibatewo vana maoko. Ichokwadi ere kuti uri mukadzi wake? Ishe Handisi Ishe ini? Hongu prophet murume wangu. Tane 3 years mwana ari kunetsa kubata. Endai kumberi. So mama, mati uyu murume wenyu? Hongu prophet. Okay. Kuyo uri kuti uyu mukadzi wako wangu usina mumwe mukadzi ere? Mukadzi handina. Ndanimbori naye asi takasiyana ndobva ndazorora uyu. Okay. Saka pamainetsana uyo uri kuti uyu seuri ramba uchimuti mukadzi wako. Haizi classmate yako ena munodzidza. Takadzidza tese tisati tarorana. Ururamba uchingoti mukadzi wako. Mama akabvisa marero? Angobvisa tsvakirai kuno. Tsvakirai kuno kuroora futi kavesa va. Mwari ngaakubatsire ubvisirwewo mari ugare upamba so. Ngofila special. Kana zvakadaro ubva waiswa nekamuchato futi. Uchata nemudzimai wako anofila respected. Uchata nemudzimai wako anofila respected. Kunzwawo kuti ndine mai vepano. Kunzwawo kuti ndine mai. Dai muchato usina basa mawe. Kana ye Jesu ayenda kumuchato wekukana. Dai muchato usina basa mawe. Kana ye Jesu ayenda kumuchato wekukana. Uchata nemudzimai wako anofila respected. Uchata nemudzimai wako anofila respected. Kunzwawo kuti ndine mai vepano. Kunzwawo kuti ndine mai vepano. Ndiri kuprofita muchato kumhuri kwako. So baba, imimi muchanga muchimuti mukadzi wenyu wami naye, ini ndichanga ndichimuti classmate. Nekuti uyu classmate uyu pamainetsana nemukadzi ndiye amaenda muchinosheya naye ndizvo achikupai tumazano. Hongu ndizvozvo. Hakuna kana zano svino raibva ikoko. Chokwadi. Kwewe wakazodyirawo sei? Akati ane nhumbu yako ndobhatizira? Akati ane pamiri. Nawe pamiri pacho pakazoita sei? Pakabva pamiri. Ndiwe here unotakura nhumbu? Uda kunyadzisa marasta iwe. Nawe pamiri pekutanga pakaita sei? Hazvitaurike.
iwe nemukadzi wako akaenda mune vana vangani? Nevaviri, 2 jet. 2. Uchibva pano speed kumudzimai wako uyu haana umbobvira akaita nhumbu paupenyu hwake. Ane imwe yaakatokunyepera last month achiti yabva, haana umbobvira akaita nhumbu. Saka uchibva panapa uchati speed kumudzimai wako, iwewo mudzimai uchibva panapa uchati speed kunorongedza. Wakaenda Prophet, nanchikumbira kubatsirwa. uri kumbira kubatsirwa? Dai wangu wakataura kachokwadi. Plus regai ndikutaurire chokwadi. Haikona kuti shamwari yako kana kuti unoti shamwari yako akauya achichema chemawo kuti zvakadai wobva watokuchidzira moto kuti munhu arambwe. Ndozvandisina kuda. Munozviziva here kuti vazhinji venyu decision yamakatora makazoitora nekuti kune mumwe munhu akakuchidzira. Pawaifanira kunge wakanyarara waigona kunyarara. Wakanyatsoona utsvina hwemudzimai wako nekuti kune mumwe mudzimai aikuonesa utsvina. Nemumwe varume dai mukasiya katsika kenyu kekumhanya, hauende kunoudza munhu weopposite sex dambudziko rauinaro mumarriage, unobhutsurwa. Ndoda kuita service zvakanaka nhasi. Rasta Prophet, budai napa mende munotsvaka mukadzi wenyu. Ini ndinomira ndiri kusaidi rema-first wives kana mamusingazivi. Endai nyasikana, atoenda murume atosiya munhu wake. Ndoda kuti Mwari aite zvakanaka chokwadi. Muri kuti ndajaja? Anaombojaja. Dai muri kumbonyatsoona nhamo yakapinda mukadzi akaenda nekuda kwemunhu uyu. Ende chaita kuti Mwari andiratidze izvi munamato wemukadzi akaenda. Saka regai ndiite basa rangu.